Mamka say Baba, Makadi, welcome to City Life Ministries. Zipo Makadiyo. Drokumbiro zitarenyu, nekwa mava, nedambu zikura mawe anaro. Inindo establishment ingana, ndapa kuchipinge. Ndawa ndine problem, eh court case. Tinemba ya mairu kunoku sakala, na wacha wasu kubadala, arungo tisa. Uye ndinetama nightmares, ndakarara. Court case apa, tunawanyasu ndusisa chicha kaitika. Wanu arungo tisa, wasina kubadala imba, wani flat room focus. Awana kubadala imba yenyu imimi. Eh, ndere family house. Chimwe chicha ma dambu zikura maunza pano. Ma nightmares, ndineta ndakarara, ndongo fumuka. Ma nightmares, amuneta, tunokumbura mutisa nangure chichi nenge chitika kuope kwenyu. Ndongo rota zvinhu zvinotyisa. Kana muchiti zvinhu zvinotyisa, zvii zvacho zvamunenge muchirota. Pamwe ndorota mhuka, pamwe nyoka, zvozopedzisira ndakushedzera kana kuchema usiku. Munema kuchema muri kuhope here kana munopedzisira machema matomuka? Ndiri kuhope. Mamwe matambudziko amaunza pano ndeapi? Ah, ndava chete nebekeke, nemusoro unorwadza manheru kana ndakarara. Chii chamunoshuvira kuti Mwari wepano akuitirei? Ah, ndongoti vangu ndibatsira pane matambudziko esa ndiri kuwanana nawo ivava. Ndeipi advice yamungada kutaura ku the world pa City Life Ministries? Ndoti vanhu ngavauye kuno ndiona mu TV vanhu vachipona. Uye ndakaona ya channel yavo ndiri kuchipinge ndikaona vanhu vaipa matestimony ndozvaita kuti ndiuye kuno. Baba, pano pana Mwari mutsvene and ose matambudziko amauya nawo anopera, muchaenda kwamuchaenda kuchipinge huku muchinopa testimony and uye muchauya pano muchitestifya ukuru wamwari wepa City Life Ministries. Tinokutendai nekuuya pano. Ndemi ndokutendaiwe futi.